Viro yakaita mwana. Viro yakaita sei? Yakatoti azobatiswa bakato nokuti mwana akangodhirikanwa ni maminutes. Svika kwakuchena to 5 mwana ashaya. Akabatiswa bakato takatoshedzwa. Inini nadzimai wangu. Isu takatozomubatisa vakangoita munamato vakaita isusu totapiwa bakato totabata tiri 2 nemadzimai angu. Shuwa parindo remwana apa takafukunuliwa mwana vavhura mwana ndobva waita chitiko chavakaita uyu achiti nandakagara kuko vakadira shuwa zvavanga vachidira asi handina kuzoti chiine chiine. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Mwana wakatanga manheru kurwara akatanga chirutsa nekushaya nematangira akaita mwana ndaenda naye kumunamato mwana bvazvaganika zvekurutsa nekuchaya zvadaro mabva ndaenda naye kumba bva ndinorodza mama ndati mama mwana andomboita sei andomborara naye mwana asi kunzwa zvakanaka ndikonenge akuita sei akusvotiwa nekurutsa nekuchaya zvakanziwo mabva amutora mwana webva atanga kumusvusvudzira bva andibatsira kunyaradza mwana bva anyarara kusiyeni pacho mwana akatomuka akatoswera totamba mune zvakanaka mama akaenda kubasa wakadzoka mabva wandishedza anzoene mwana tumuone vandauya naye ndaenda vandawaratidzwa ndako mwana haana heti ndikati aheti anayo inoadzika chiine chari zvakanziwo mama bva aenda kumba andinodzoka ndatora munamato yangu ndatanga kutopa mwana wangu andabva naye munamato mwana akabva atanga kungofemera mudenga ndiona mwana uyu ndakone musisi ko mwana yakuti akafemera mudenga so ndaye asi kuti nefuru yanayo iyi ndokumba kuti aite so manje angada zvikanzi ndakanzi mheno ndibva ndatotora pirisi rangu ndatotanga kutogaya gaya pirisi rangu ndopotemudza kasviko mama zvikanzi ko mama wasvika ndavati mama wangu mama wainja inaubereka ndotemudza akatosvikawo zvikanzi ko chii chikuitika ndakati mwana uyu manje ndikafuluka anako ndikuona nge ndikumba chiita femere mudenga kwakuzairwa kanako zvikanzi apa manje udoita sei ndakati ndaida kutomba chipirisi nekumpa poriji handiti amusiya chi mwana kumupezvo zvimuputire tiende ndikati manje akatota zvikanzi andinaye kadaro ambo yakambomuona ndikati ambomuona but anga asati atanga kuita sei zvaari kuita izvi sobva tatakura mwana bva taenda naye tasvika takaona na mama akagara mukicheni tasvika mama ndavaudza kuti tauya nemwana une mwana achiya kufemera chimudenga zvikanziwo mama atora mwana bataisa pamusoro pemwana bva unasho pamusoro pemwana padziri mama bvati andine mwana chi andiri kumunamato nemwana timbobuda nemwana bva tabuda naye bva tikaenda naye kumunamato tikabva kumunamato newe mwana yakutotamba yasumuka svika naye kumba bva tatogara naye mwana ingochema mwana bva atotanga arara bva takarara pamwe chete mukicheni mwana akazoshaya kusiyeni kunze kwakuchena makarara pamwe chete nani namama ana mama ndakarara nawo mukicheni musoro mwana achingochema pana mwana akazoshaya kusiyeni kwatochena ini kusiyeni ndakabva ndanzwa mama ati kuwambuyapo muone ichi bvamuka mama panga akarara ina ndakatorara ndakabva ndatomuka ndichida kuti ndimutore mwana uyu mama nditi siye mwana musatore mwana ndakabva shidzwa baba anga ari munhu vakondiramidza kuti nditore mwana ndaikanzi ayo musabate ichi mwana musiye mama ndakabva tisiye ichi mwana musamubate bva ndatogamira asi mwana uyu kuti afa baba vashidze baba vawe vanzoone ichi mwana ndopakazivisawo nesonzi mwana afa but mwana afa kudaro mwana anowa akanonoka chi kutonhora machari ese mwana aipisa anga atonhwa kuno kumaoko but kwese kunga uchiri kupisa mwana ndopakazoya munhu umweya kuma5 ndopakaitirwa munamato vakaitirira but amubatisa bakato akazonoigwa mangwana yacho kusini paswa nguva yafa iyo ndonguva yabatswa bakato kuma5 kunze kwako nedoka pese apa dhiere semwana akaswera achipisa painzi musamubate mwana akatoswera ari achipisa aitirwa munamato anga asati akazoitwa munamato kunze kwako nodoka kuma5 iye akafa makuseni akafa kumakuseni wadaunzwisisa kuti makuseni pamamuka ime muchiona kuti mwana afa nendizvozvo zuva racho ndopakauya munhu achisweta munamato here akauya kumanheru zuva rachiroro dhera afa tongoti afa semakuseni uchizoya senguva dzinodzimanirana saka pese apa munhu ange makabata mwana
saka ndopa akazoitwa munamato webakatwa kana kuti mangwana acho makuseni ndopa akazoitwa munamato kuti atonhuro ndopa takazombatisa bakato tikanzi mangwana kusiyeni munongoenda noita sei kunoradzika mwana ndopa akaenda noradzikiwa anoradzikwa nani takaenda tinowanonana mavangashira pamba sina vamwana vemucommunity veukama chete saka vemucommunity havana chavakaziva mwakangouya vakadzukira but patikaenda kumakongo asina vamwe waya gogo yoguru yauya zvobata wakauya vakataura zvakaitika pamwana kusvika kushaka waita wati inini ndounoona chii pakarara mwana ndinojarawo munamato yamwe ndida unojarawo ati taenda tikasvika shuwa zvaita munamato yavo vakafukura kumusoro vajara munamato yavo vakajara kumusoro nekumakumbo nemumativhisi ndomafambira takaita. Alright. Saka pamakaenda kuguva uko makaenda muri 2 chete nemuna gogo. Kaenda 4. Nani futi mimi gogo. Yeah. Alright. Saka munamato uyu wakaitwa baba vemwana varipa mai vemwana varipo. Amai vemwana ndovanga varipo. Alright. Baba vemwana ndovanga vasipo. Saka zvaitika izvozvo chii chakazoitika mapedza kuita munamato chii chakazosara choitika after mapedza kuita munamato chakazosara chowanikwa mucommunity mapedza munamato chaita kuti tinge tichiuya uye pakaitwa munamato ivanhu pavakaita sei pavakajara vakajara munamato yavo yavakajara vatazobuda tichiuya. So mwana wacho akazoita sei kuti munamato waitwa neti pane nyaya dzinenge dzichitaurwa ndizvo zvaita kuti pazoda kufukunurwa nekuita sei kunzi pane zvinhu zvazenge zvaakuitika here zvine chekuita nemweya ndizvo wemwana kuti wazenga wakuita sei wozinanzwa kuti pane zvatambunzwa panyaya yemunamato nekukurukura nekwataita necommunity zvinzi ameno kuti mwana paakafa chii chakaitika saka hanzi zvinodzokera kumuridzi handizvo something like that saka pari kunzi anenge akumuka here oro I don't know izvo handisozviziva iyo ndo ari kuzviziva navo anenge andoziva kuti ari kumuka saka mwana paakafa ane chinhu chakabatiswa here kuti akangovigwa akadaro akabatiswa bakari ndani akamubatisa bakari aripo madzimai ekumusoro madzimai ekumusoro vaiti chii sei vaimubatisa bakatwa zvine chii chekuita iro yakaita mwana ndiyo yakaita sei yakati kuti azobatiswa bakatwa nekuti mwana akangodhirikanwa nemaminutes kusvika kwakuchena to 5 mwana achishaya ndo paakashaya ma to 5 ndofunga kuti asvika pakana 5 dzekumanheru mwana asati ase atonhora ndopakaita madzibaba akakonwa nankurungai wangu akaenda kunotora madzimai ayo kuti ngauya atitese atibatsire pane izvi vakauya shuwa akaita se vakaita munamato waakaita madzimai akati mwana aita sei hambonyikidzwa saka zvaitwa mwana zvandirwadza saka ndakuita sei ndakuda bakatwa ndibatise mwana ibakatwa kuti wacho akabata mwana idzokere kwaye. Saka so far pari zvino wacho ari kunzi akauraya mwana ainzi chii chinoitika kana achinge abatwa bakatwa mwana uyo anozomuka achiita sei akati anodzokera kune chii kune akamuuraya wacho unorwisawo ikoko sekutaiwa waiti. Saka izvozvi patiri panapa kuuya kwataita kudai so awanikwe here ati awanikwe here munhu wacho here saka pane rumo rinyere kupe rurikutaura rokunzi pana amai aizeti ndewe murume wemukadzi ari kunzi ndo vamwe vari kupomera ameno taura vana vachikuitana nemucommunity
handizoziva kuti ndizvo here ndo achasvika. Alright, ichoke pane rinye rekupa rokudaro handizive kuti ari kupomerwa wacho ndeyani. Ndetauriro iri kuita vanhu vari kuti imimi makaenda ikoko ndimi waroi makatakura mwana muno mwana makamutakura makamuita chikamu. Saka imimi ndimi mukuitwa ipapo papai. But pakuenda kwamakaita makaenda imimi namai vemwana murora wangu ari apa nagogo gogo amai vemusikana amai vemurume wenyu. Saka akanga asipa pa ihama dzemukadzi asi dzemurume dzese dzanga dziri nemukadzi wake. Saka rega nemunzwa pana baba vemwana handiti baba kuti kuya pamuriwo. Saka motanga nezita renyu? Ndonzi Sandiko Ndakarima. So pane zvakaitika izvi inini ndini baba vomwana, so ndini ndakatangawo kutaura nawe zvekuti inini zviripo zvinoitika here zvekutoti zvinonzi mwana adai ko ingoni tambotamba naye wani tisina kana kutombonzwa pakumudzimba kuti pakadaiso chii chanyatsoitika. Ina naunge ndanyatsoziva zvakanyatsoitika pamwana kuti chii chakanyatsoitika. Ndakazongonzwawo mwana achiunzwawo kumba kwabereki vangu achinzi onai zvaita mwana aita izvi. Saka so kuti ndizoziva kuti nyaya dzacho dzokufamba sei mushe handina, but kuti ndizive kuti vanhu vakaenda kunogadzira kugore mwana kuti mwana aite kuti aiwane simba rekuti adzokere kune munhu akamukanganisa izvo ndozviziva. But ndizoziva kuti zvakafamba sei kumberi kwavakafamba ndizoziva. Tatozoziva taakutotaura ndakaziva kuti kurai ndomamirira zvakaita kusvika yakutaurwa kuti chichi yakatanga ingori nevanhu chete mukomboni kuti so ndozvikuitika kuti mama wakaenda kumakuva kanofukura chichi saka varoi chichi ndakazongozvinzwa zvichitangira kubva muvanhu kusvika takazounganidzwa ndopandakazonyatsoziva kuti oraiti saka ndonya iripo apa kusvika izvezvi tikungofambira nyaya dzodzendo dzatingofambira. Saka ini handanyatsoziva kuti zvakamira sei izvi. Saka mambofamba here kun'anga kana kuti hamusati? Da kubvunza pakafa mwana achibatiswa bakatwa baba pakainzi pakabatiswa mwana bakatwa manga muripo here pakabatiswa bakatwa? Pakabatiswa bakatwa takatoshedzwa inini nadzimai vangu isu takatozomubatisa vakangoita munamato vakaita isusu totapiwa bakatwa totabata tiri 2 nemadzimai angu totapa mwana. Ko pakazoendwa kunoitwa mumunamato makazombobvunza kuti munamato wanga urwei? Munamato iwo ukaenda unoitwa inini ndaziva kuti wakuenda unogadzira kuti mwana akwanise kumuka achadzokerawo kune munhu akamukanganisa sematauro zvakaitwa kuti mwafira ita mwana haana kunaka. So munhu akaita izvi achaoneka achatsvaga madzimai vakamubatisa bakatwa. Alright. Saka which means kuti pakaitwa munamato wekutanga nemunamato wechitu. Saka munamato wekutanga wekubatiswa kwemwana bakatwa pamakazofunga kuti paitwa wechitu enge iri nyaya here kuti pakabatiswa mwana bakatwa pekutanga achivigwa naro hapana chakanga chakazenge chaitika, asi pakazoitwa wechitu ndipane zvakazoitika. Da kunzwisa kuti wekutanga mamaona here kuti hauna basa kana kuti wechitu ndo makaona kuti une basa kukunda wekutanga oro mainowedzera? Takaona kuti uyu mushonga uyu kana kuti munamato uyu hauna basa, asi nyaya inge iripo inyaya yekutoti takadzimbwa nemaitikiro azvakaita ndonyaya yakatipa kuti hatimire kufamba kana ndatipedza mari chingoshandira izvo ticharamba tichishandira izvo noti zvacho zvakaitika hazvinambotifadza. Saka izvozvi mati maona umbowo here kuti ndiani
ene anokuti ndoziva kuti pamunoenda kwamunoenda muchiti mupagadzirwa nditika kuti munhu anga achimuka mune zvinhu zvamunoudzwa kunzi munhu akauraya mwana urakakonzeresa muchaona neizvi kuti uyu ndiye because chinhu pachinoitwa chese chinofanira kubudisa umboo handizvozvo. Saka pari zvino kuuya kwataita kune zvatinenge tatonzwa unyere kupa handizvozvo. Hatikangofamba kuti ngonzwa nyaya kuti pakadai so tinenge tatona paine evidence inenge yabuda. Ndeipi evidence yamakaona mimi sababa yazoita kuti nharaunda itaure ende iri kuitikira panani zvazoita kuti nharaunda kuti irambe chase ichitaura. Ini ndingati ndakaiona nyaya yacho kuti zvokuitika pana Nhingi handidi kunyepa zvangu, handisati ndaona, asi maudzirwo yane tingoitwa isusu tinoudzwa kuti muchamunzwa munhu iye achataura egani, achamubereka mwana wekumusana achatanga kutaura kuti zvakadai pamwana. Ndozvandakaita saka so hasandazuva timbomira takadaro.